16 verse number 7 to 9. Kana pane vasvika munogona kutiverengera imi. Genesis 16 7 to 9. Mutumwa waJehovha akamuwana patsime remvura musango, patsime riri panzira inoenda Shuri. Akati, Nhai Hagari, murandakadzi waSarai, wabvepiko? Unoendepiko? Iye akati, Ndinotiza vatenzi vangu Sarai. Mutumwa waJehovha akati kwaari, Dzokera kuna vatenzi vako uzvidukupise pasi pake. Tinotenda zvikurusa Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Manheru ano ndinotenda kuti nyaya yaverengwa kubhuku yaGenesis tikatarisa background yenyaya iyi Hagari akanga ari a maid kana kuti mushandi waSara Sara anova akanga ari mudzimai waAbrahamu. Amen. Amen. Panguva iyi Abrahamu naSara vakanga vasina mwana. Saka vasina mwana, Mwari akanga vavimbisa kuti muchazove nemwana. Asi nguva yaMwari yakanga ichigere kukwana. Sekuti Bhaibheri rinoti kufunga kwangu hakuzi kufunga kwenyu yeah. Kana maonero angu haazi maonero enyu mm. yeah. Saka nekuti nguva yakanga isati yakwana mm. Abrahamu akanga achizviziva kuti mwana vachazove naye yeah. But Sarai akanga anonokerwa. Amen. Amen. Now Sara anonokerwa ndopaakazotsvaga shortcut ndokuchitora mushandi akanga aripo akanga achinzi Hagari akati Abrahamu chitora Hagari undiitire mwana naye ndapanguva iyoyo zvinenge zvaimeka sense kuti mushandi aigona kuitira bhosi vake mwana but panguva yatakurarama nhasi tinoziva kuti mai vemwana ndevakayamwisa iwe usina kuyamwisa hauzi mai vemwana saka dei kwakanga kuri kurarama kwemazuva ano aya mwana wacho still akanga asingagoni kuti anzi mwana wasarai amen, amen. Saka sarai anonokerwa ndopaanoti abrahamu chitora hagari mushandi wangu undiitire mwana naye amen, amen. Right tiri papo ndopatinobva tawana musoro watiri kuda kutaura pamusoro pawo nhasi unoti eh, repentance amen, amen. Kuti titendeuke sevanhu vakagamuchira jesu tizive mwari watiri kunamata right up, eh, sa, eh, hagari paari kubva pana sarai anobva ati as, asati abva ipapo anobata mimba nekuti akanga apiwa kuna abrahamu abata mimba zvagara zvinoitika mukati mekurarama ndezvekuti munhu kana uchinge waropafadzwa unobva wakangamwa Mwari. Amen. Amen. Vanhu vese tinoungana panapa tichinamata tichichema nyaya dzedu kuna Jehovha, but musi waunonzwa ropafadzwa unogona kutanga kukangamwa Mwari zvishoma zvishoma. Saka Hagari akabva asvika palevel yekukangamwa kuti Sarai vakanga vari bhosi vake. Sarai akanga ari murungu waHagari, but iye nekuti ava nemimba something special chisina murungu wake akabva akuzvichinja iye akuona sekuti maybe ndiye akanga ava murungu ende sarai akanga ava mushandi amen, amen. Saka sara paakanotisa kuti no mushandi wangu the husband is mine saka uyu munhu ari kuonererwa nekuda kwemari yandiri kumupa because kumushandira mushandi anopuwa pay pay inenge iri change pamari yemurungu so now sara akabva ona kuti the best way munhu ngaarove pasi ndobva hagari atiza but chakatizisa hagari hakusi kuti sara akanga akaplana kuzodzinga hagari but nenyaya yekuti hagari paakawana nyasha akabva akangamwa kuti murungu ndiani between iye nasarai saka pamwe pacho vadikani unoona kuti paunoitirwa nyasha unogona kuzokangamwa kuti jesu ndiani ko iwe ndiwani mm. ndavamwe vedu ndinenge ndakutozviona sekuti maybe inini wacho ndii ndatooka jesu kechidiki mm. ivo jesu ndo vakufanira kuuya vachindinamata nekundirumbidza ndo vakufanira kupupura ukuru hwangu pane kuti ini ndipupure ukuru hwavo mm. at the end of the day ini handina kufira vanhu yeah. ini ndakatofirwawo neniwo kuti ndiponeswe mm. akafira vanhu ndiye anofanira kunamatwa mm. akafira vanhu ndiye anofanira kurumbidzwa mm. but nekuda kwekuti ndaitirwa nyasha. Nekuda kwenyasha dzesame person akaroverwa pamuchinjikwa kuti ndiwane nyasha ndiropafadzwe. Nekuda kweropafadzo iyoyo ndakubva ndakangamwa nzvimbo yangu kuti ini ndina. Amen. Amen. Saka Hagari akanga akangamwa kuti murungu ndiSara kwete Hagari. Amen. Amen. Saka tati nhasi tiri kuda kutaura nyaya yerepentance. Repentance iri kungotaura kudzokera panzvimbo. Amen. Mm. Amen. Right. Hagari aona kuti aikanya ndobva atiza. Akasvika pakufamba mvura akanga ainayo ndobva yapera. Nekuti kutenda kwangu handina hangu kumbobata mimba but ndinotenda kumadzimai kuti Kana uine mimba nzara inobata, nyota inobata. Mukadzi uyu paari kutiza akanga akazvitakura. Mvura yakanga atakura ndobva yapera. Chikafu chaakanga ainacho ndobva chapera. Ndobva atanga kudzungaira achitsvaga tsime. Pano unosvika patsime anobva asangana nemutumwa waMwari. Omubvunza kuti unobvepi? Unoendepi nhaiwe Hagari? Akati ndinotiza vatenzi vangu Sarai. Zvikanzi right, chidzokera kuna vatenzi vako uve pasi pake uzviise pasi pake amen, amen. Ndo pane nyaya yekuti dzokera panzvimbo yako yechikristu yeah. yeah. Uzive level yako nakristu kuti masiyana mm. Uzive kuti anofanira kunamatwa ndiyani between iwewe nakristu. Na iwewe unongorowo munhuwo zvake wekuti nhasi unogona kutongorohwa nemotikari zvikavharana mm. But kune akakufira pamuchinjikwa ari kuita kuti pauri kufamba everyday vamwe vachifa iwe hauna reason yauri kuchengeterwa hauna kana chipi chiri special chauinacho chekuti ina handifi because ndakazodai chekuti ina handifi because maybe ndiri munin'ina wajesu kwete tese tiri kurarama nekuda kwenyasha nyasha dzatakawana pamuchinjikwa mm. Amen, amen. Rudzi rwedu rwese takanga tisingazive Mwari. Vaiziva Mwari ndiIsraeri chete vakamuziva kuburikidza naAbrahamu. But nekuda kwemurume uyu akabva azvipira akati regai ndiende ndinofira vanhu. Ndosaka nesu takaitirwa nyasha nhasi. Kuungana kwatakaita ipo panapa dzitori nyasha vadikani dzatakaitirwa. Kune vazhinji vasati vasangana nadzo nyasha idzodzo. Hauna vhangeri yawakaparidzirwa iri special kudarika umwe munhu yakaita kuti utendeuke uzive Mwari, but wakaitirwa nyasha naJehovha. Vakakurangarira vakati kunyangwe vamwe venyu makatendeuka usina vhangeri yawanzwa, vamwe venyu makanamata nekuda kwemubereki, hauna chiri special chaukanga wamboita, but pane nyasha dzawakawanirwa. Mwari ndobva vakuona uri a potential candidate yekuti upinde mukingdom yekudenga. Amen. Amen. Now ndobva wakuti kana wawana nyasha wakubva wakanganwa kuti wacho akakuitira nyasha ndiye anoda kunamata. Haleluya. Amen. Saka chandinofarira vadikani ndechekuti kana ukarealiza ukarangarira pawakatadza, ukarangarira pawakadonha, ukarangarira pawakarasika, ukadzokera pamuchinjikwa, Mwari havana runya vadikani. Mwari havachengete zvigumbu. Mwari vanokuregerera, vanoyanana newe. Ukaverenga vhesi 10 yeBhaibheri yataverenga apa, inokuudza kuti mutumwa anotaura kuti ndichakurisa rudzi rwako, ndichawanza vana vako, ndichakuropafadza. Haleluya. Zvichireva kuti kana watendeuka ukadzokera panzvimbo, Mwari vanokuropafadza. Mukadzi uyo wakanga warasika nekuda kwemimba imwe yaakanga asiri shuwa kuti anoipona here kana kuti anoita miscarriage, but akanga akutoonererwa. Now Mwari vakumuudza kuti but nhasi ukatendeuka, one yawakatakura uchabereka mwana mukomana, ndichakurisa rudzi rwako. Haleluya. Amen. Kureva kuti kana ukatendeuka mudikani nerudzi runokura. Kana ukatendeuka, imwe vhesi inoti kururama kunokurisa rudzi. Amen. Amen. Zvichireva kuti paunotendeuka ukarealiza pawakawa, ukarealiza pawakarasika, ukadzokera kuna Mwari, nyasha dzawanga wakambopuwa hadzienzaniswi nenyasha dzauchawana pamberi. Amen. Amen. Bhuku redu kuna amuprofita Isaiah 51 verse 1 rinoti Cherechedza padombo guru rawakatemwa negomba remugodhi pawakacherwa. Dombo guru rawakatemwa ndiro Jesu Kristu. Ndo ari kunzi chirangarira hako akakuitira nyasha pamuchinjikwa. Chirangarira hako akachema misodzi yeropa ari muGetsimani. Chirangarira hako akatukwa nevamwe vanhu vakanga vasina kana zvavanazvo. Chirangarira hako Jesu, varume panguva yaainda kunorovererwa aitukwa chero nenyaupe. Dzaingomutuka, dzaimuona asiri chinhu. Nekuti dzakanga dzichiona. Kwavari vaiparidzirwa kuti uyu murume uyu muparadzi, uyu murume uyu muipi, munyengeri. Saka kwavari Jesu was something else. Amen. Chipafunga mudikani kuti kune akatukwa nenyaupe for the sake yekuti iwewe urarame upenyu hwauri kurarama nhasi, for the sake yekuti iwewe uve nevana vauinavo nhasi, for the sake yekuti, vadikani, kune vanhu vari kurarama vari mapofu, kwete nekuti vaida kuve mapofu. Kune vanhu vari kurarama vamwe vasina makumbo, vanofamba nemacrutch, kwete kuti vaida kufamba nemacrutch, but pane nyasha dzavasina kusangana nadzo dzawakasangana nadzo iwewe mudikani, dzinoita kuti nhasi pauri kufamba, pakataurwa unocheuka nekuti meso unawo, pakanzi uya pano unomhanya nekuti makumbo unawo. Kune munhu ari kunze asina kuwandirwa nyasha idzodzo, ari kunamata masikati neusiku kuti, "Mwari, ndiitireiwo nyasha." Amen. Amen. Iwe ndo pauri kuona sekuti wanyanya kutokosha kudarika wacho wakaita nyasha. Ngatitendeuke vadikani, tidzokere pana Mwari. Dzokera pana Tenzi wako. Usadzokere chete, asi go and submit yourself, uve pasi pake, uzvininipise pamberi paMwari. Hagari akanga akuyerwa mabasa kunzi panguva yaukanga usati waane mimba, waiti ukatumwa nomurungu wako Sara, waimhanya, waiita basa rako nenguva, waimuka nenguva. Asi koike zvino izvi zvakaenda kupi? Zvakangofanana nekereke yanhasi. Panguva yaukanga usati waropafadzwa, waiti ukaimba madhimoni aibuda, waiti ukaparidza vanhu vainzwa moto, kuchechi uchienda uchiitira vamwe vanhu zvakanaka, zvese ndobva zvapera. Zvakaenda kupi mabasa ese akanaka wakanga uri kuita? Ndopari kunzi neBhaibheri nhasi, dzokera pana Tenzi wako, uve pasi pake, uzvininipise pamberi pake, Mwari vagokuropafadza, Mwari vagokurisa rudzi rwako. Amen. Amen. NdaJohani asisina maziso. Kana muchida kuona varume kuti Mwari ndiMwari vane nyasha, Johani mudzidzi waJesu anoti atumburwa maziso nevanhu vakanga vasingatendi. Ndapanguva iyoyo vhangeri yakanga yakasiyana naiko zvino kwekuti taingoiparidza pachena madiro. Vhangeri yaiti ukabatwa uchiparidza vhangeri, ukabatwa uchitaura pamusoro paJesu, is either waiurawa, vaigona kubayabaya nemuseve uri mupenyu, uchingobayiwa bayiwa nemuseve. Imagine kuti ukabayiwa nemunzwa nhasi, marwadziro aunoita. Chifunga uchibayiwa bayiwa nechimuseve so, uchingoiramba Jesu. Zvino iwe nhasi unotovako nenyasha dzekuti varipo vanotombouya vachikutaurira kuti Jesu akanaka. Panguva iyoyo varume waiti kuparidza vhangeri yakanga iri mhosva. Amen. Waigona kufira nyaya yevhangeri. Johani akanga afira nyaya yevhangeri, vakamutumbura maziso ari pachiwi chePatmos. Ndo paanobva atitaura naMweya Mutsvene. Vakomana, munhu asina meso ndiye aitaura achinyora kuti ndakaona vakanga vakapfeka nguo chena, ndikati ndo vakakunda. Akanga achiona but asisina meso enyama. Why? Because nyasha dzaakanga asangana nadzo varume dzakanga dziri nyasha dzisingaenzanisi nedzatinadzo nguva ino. Amen. Anobva ataura, zvikainyorera mutumwa wekereke iri paEfeso, umuudze kuti ndinoziva zvako mabasa ako, but unoziva kapo wakadonha, chitendeuka kaudzoke. Amen. Amen. Mutumwa wekereke iri paEfeso ainyorerwa ndini newe tiri pano. Tisu vatumwa vekereke yepaEfeso yairehwa kuti dzokai, rangarirai pamakawa, mudzoke kuna Mwari. Ndava vadikani, mazuva ano richiparidzwa chairo vhangeri, kana pasina kutaurwa minana hatitendi kuti ivhangeri. Kana pasina kutaurwa imiracle hatitendi kuti ivhangeri. Kana pasina kutaurwa prosperity hatitendi kuti ivhangeri. Why? Because takanganwa kuti mukuru Jesu nesu ndiani. Takuzvienzanisa pachikero chimwe naJesu, of which nhasi tikanzi pane here one anoda kufira vatendi veAFM kuti vaitirwe zvakanaka izvezvi pano, kunzi todawo one anosumudza ruoko, tine hangu ndiurayei kuti chechi yeAFM iitirwe zvakanaka, kana aripo hake handiziye, but ndinotenda kuti haapo, nekuti iyeni pano ndotanga kutofungawo mudzimai wangu, ndotanga kutofungawo vana, ndotanga kutofunga muchembere ari kuGokwe. Ndobva ndagaya, ndoti, "Ah, no man, but ndofira mawire hwinya haindovazivira kupi weni, takangosanganawo muPretoria." But pana Jesu akangozvifunga so. Haatotizivi varume. Chero kunonzi kwachibhotoro hakuzive. But akangokurangarira akati regai ndivafire chero vasingandizive. Regai ndivafire chero vasingandinamate. Kwatakabviswa varume kure, kwatakanga tiri kumarara uko. Ndobva Mwari atitsva nyasha akatiswededza. Haana kutiswededza chete, but rudo rwake rwakauya norufu. Baba pavataura vakati kana tazorara hope ndapasi pano tiri kufamba parwendo rwokuti pane nguva yatichazorara ndarufu rutatuka munhu afi kamwe kufa kutatu pane kufa kwokutanga kwataive kuya tisati takunamata taive zvitunha zvaifamba ndobva tamuka ndobva taita vapenyu kuburikidza nekunamata pane kufa kwechipiri kuchazouya kwataugwa nababa kuti hope dzevatendi kana pozoita kufa kwetatu manje pakuzonetsa because apo hapachangomuki munhu akangonanga kumwe chete mumwe nemumwe wakumuka maererano nezvawakabata maererano nezvawaitenda maererano nemabatiro wakaita nyasha dzawakawanirwa idzi ndakune vamwe vakapuwa chikafu vapedza vakaputsira ndiro pasi kune vamwe vakapuwa mvura yekumwa vapedza vakarovera makapu pasi ndo zvakangofanana nenyasha dzajesu chimbofunga kuti uri iwewe wozviisa mutsoka dzajesu wofunga kuti nekararamiro kangu aka dai ndiri ini jesu ndainzwa sei wombofunga ukarangarira kamupombero kaunoita wofunga kuti jesu akakufira anonzwa sei wombofunga kautsotsi kauinako woti jesu akakufira anonzwa sei amen Amen. vadikani ngatitendeuke tidzokere kuna mwari mwari une nyasha mwari unoti chero wakambouraya uya hako bhaibheri rinoti kunyange zvivi zvako zvakatsvuka seropa ini ndichazvichenesa sechando rangarirai mwana muparadzi varume mwana muparadzi akatora fuma yababa haana kunoiparadza nenzira dzakanaka dai akaitora akanopleja kuchechi zvainzwisisika dai akaitora akanopa nherera zvainzwisisika but akatora fuma yababa ndobva aenda achinodya nezvifeve ndobva aenda achinodhakwa achirova mbanje achirova mutoriro but pakasvika panguva yakarangarira kuti no kumba kwamudhara uku ndina mudhara ane nyasha wekuti ndikainda hangu semushandi vanondigamuchira but baba vari kudenga kana vakukugamuchira havakugamuchiri semushandi mudikani vanokugamuchira semwana adzoka anga akarasika hagari adzokera kuna sarai haana kumbonosvika achichinjwa mubatiro vakangosvika vakamugamuchira kuti mushandi wedu wadzoka ende ukatotarisa kuti rudzi rwaishumairi ende kwaishumairi kune marume kwete isusu kwaishumairi kune varume rudzi rwaishumairi rwakakura so unoona kuti mwari chivimbiso chavanokupa havagoni kuchikanganwa pavakamuvimbisa kuti kana ukabva panapa ukadzokera ndichakurisa rudzi rwake for sure vakakurisa rudzi rwake because akadzokera neniwo mudikani nhasi ndauya manheru ano kuti ndikurangaridze kuti kana ukarangarira pawakawa ukadzokera pana baba mwari vanokurisa rudzi rwako amen haleluya pane imwe level yaunofanira kumbosvika vadikani yekuti wega unozvibvunza kuti kararamiro kandiri kuita bho here namudhara vari paseri pezuva ndapamwe pacho chinopa kuti tisarealiza kuti tarasika inyaya yekuti handisi kurarama ndichimbovhetawo upenyu hwangu ndiri kungorarama bedzi sembudzi inomirira kuti danga ravhurwa yobuda kana yoda kunzi ipinde futi mudanga inoda mboma kuti iro zvino mwari wedu havakurovi neshamhu mudikani vari kukudaidza muzvakanaka kuti huya but pane maconsequences kune vaya vanoramba kuenda kuna mwari nguva yechipo why because pane nguva ichazokwana yekuti mwari uyu munenge makumutsvaga asingachawanikwe pane nguva ichazokwana yekuti muchamudaidza but haadaire pane nguva ichazokwana yekuti chero ukanamata uchiti mwari mwari vanoti handikuzive makanga muri kupi nguva yese paraiparidzwa vhangeri wehweyu paiparidzwa nyaya yekunzi tendeukai muzive mwari wehweyu paiparidzwa nyaya yekunzi tarirai kumuchinjikwa wehweyu paiparidzwa nyaya yekunzi siyai zvitema but now hatisi kuzvinzwisisa because hatisati tasvika panguva yacho ichazosvika nguva yacho Yekuti vhangeri yete takuida but tisingachaiwani. Amen. Ndane vafundisi vanenge vakumhanyawo nehwavo upenyu. Vanhu vakatomirirawo futi kunopinda pamuchinjikwa kwatiri kuenda. Saka pane nguva ichazokwana yekuti nguva yako shamwari yekuti unoti ndichazofonera mufundisi, ndoti mufundisi ndibatsirei, inenge isisipo. Vanenge vakutokuudza kuti shamwari, rataitoparidza iro riya riya rakatokwana. Kana usina kutonzwa iro, hapana hapana. Kunonzi mufumi naRazaro. Mufumi akazoti, ah, naishe, ndidzorerei hangu ndoparidzirawo vanin'ina nemadzikoma, because kwandiri kunoku hakuswiti. But kuti hama dzangu dzitevere kunoku, haina hangu ndahwatsitsi, better ndisafire mhuri. Now ndobva apindurwa kuti, ah, vakasateerera ivavo vari pasi, hapana hapana. Ndaiwewe wakatadza kuteererawo rakaparidzwa nevaivepo nguva yako, ndosaka uri kwauri. Saka pane vakatotadza kuteerera nguva yaiparidza vana Mozisi, pakaita vakatadza kuteerera nguva yaiparidza vana Joshua, vakatadza kuteerera iye Jesu chaiye mwanakomana waMwari. What more now kune vari kutadza kuteerera vafundisi? Hazvina zvazvinotibatsira, vadikani. Ngatitendeukei titsvage Mwari, titendeuke tizive Mwari. Upenyu hwako so ingove munhu ane kasystem kekuti paunorarama zvibvunze kuti upenyu hwangu hwandiri kurarama hwakamira sei. Usati wajajwa neumwe munhu, imbozvijaja. Ndamazuva ano tatu judgmental. Ndinogona kungojaja admin kuti a admin vanenge vari kurova mari yechechi. Ndini nepfungwa dzangu ndiri kujaja, but ndisati ndavajaja, ndisati ndazvijajawo kuti ndione kuti ndakamira sei. Kumba kwako uri kubva hakuna kumira zvakanaka, but uri kuda kujaja vamwe kuti makamira sei. Vadikani, ngatitendeukei tizive Mwari. Hazvina zvazvinotibatsira chero tikawana nyika yese tobva tarasikirwa neupenyu. Hazvina zvazvinotibatsira chero tikashumira vhangeri yeprosperity. Zvechokwadi Mwari vanotipa prosperity nekuti vakatipa nyasha, but hazvina zvatinotibatsira, vadikani, if we prosper here on earth and perish in the hell, nekuti gehena ririko, vadikani, ende nderechokwadi. Ndo chimwe chinhu chatisingafaniri kuvanzirana, kuti chokwadi chokwadi gehena ritoriko, ende hapana atamboriona kuti rakamira sei. Takangorwira pana jaya mufumi naRazaro. Saka ukangoshandisawo, kana uri umwe wasvika kumba, wangoverengawo nyaya iyoyo, wonzwawo kuti zvaamira sei. Ukaona kuti agehena bo is fine, wongoramba hako uchirarama chi mararamiro ako. Asi ukaona kuti haa, uku handidi, chitendeuka mudikani, uzive Mwari. Toda kuti tisvike panguva yatinosumuka manheru ano, tinamate kuna Mwari wemasimba ose, tichivatenda kuti maita henyu Mwari, madurura Mweya Mutsvene panzvimbo ino, maita matitsiura, maita matidzora. Nda pamwe pacho ukashaya kutsiurwa unogona kurasika. Pamwe pacho mwana anotadza kufamba nenzira dzakanaka because vabereki hamuzi kumurovedzera. Bhaibheri rinoti shamhu yakagadzirwa musana yemapenzi. Zvino wedu Mwari haasi kutirova neshamhu, ari kutirova neevhangeri kuti dzoka henyu muzive Mwari. Tinoda tisvike patinonamata. Iwe ndounoziva nyaya dzako naMwari wako. Tiinde pamberi paMwari. Baba vedu vari muzita renyu, zita renyu ngarirumbidzwe. Mazviita mauro ano. Tinotenda kuti muri Mwari wenyasha. Tinotenda, Baba wemasimba ose, kuti ruoko rwenyu ruripo panzvimbo ino. Tinotenda.